kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguda kukutendai netsigiro muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Musvondo rapfuura takakupai nyaya yatakaenda kunoita kumadziva yemudzimai anonzi Amai Malcolm. Avo vamakaona pekutanga vari kudare raChief Nyamaropa vachitsanangura nyaya yavo kuti vakazadzwa chirwere utachiona hweHIV nemurume wavo vasingazive kuti murume ainwira mapirisi ake kuofisi kubasa kwaaishanda. Takazotaura naMai Malcolm vakatizivisa matambudziko avari kusangana nawo kuti pamba pavanogara hapasi kuenderana nemastandards ekuti vagare nemwana nekuti vamwene vavo pamwe chete natezvara vanotorara navo musame house imomo kuti vakwanise kuti vavafinhure vabve pamba apa. Asi chakazonaka ndechekuti kutaura kwavakaita nyaya yavo ruzhinji rweZimbabwe makavabatsira nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka nhasi uno tavatera zvakare kudare kuti tinzwe kuti ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvamakavabatsira nazvo. Rega tinzwe Mai Malcolm vachitsanangura. Mai Malcolm, patakapedzera kutaura paya patakauya kumba kwenyu tichiita interview ye makatsanangura kuti makapiwa stand naChangamire Nyamaropa. Iko zvino progress yapapi? Progress iripo, ndava nemari but handisati tatenga zvekuvakisa. Saka ndopatava ndakangogara kuti ndizowana kuti mari yachona ikwane yekuzopawo bhiridha nekuti ndizokwanisa kuvaka ndichienderera mberi. Kubva patabva paya pane makozi arumbopinda here? Pane here chamuri kuona chati aiwa kutaura kwandakaita kumhuri yeZimbabwe rubatsiro ruri kuuya urwu neurwu neurwu hamuchiri kuyeuka toziva kuti zvimwe zvo zvinogona kunge zvisiri kuuya kana zvimwe zvo zvinogona kunge zvakawandisa mukazozvikangamwa? Pane zviri kuuya here sofa? Chokwadi munhu waMwari, aiwa ndiri kubatsirika, handidi kutaura zvekunyipa. Vari kutumira mari, handidi kutaura zvinhu zvekunyipa kana makuhwa. Ndiri kutumirwa mari ende mari yachona ndiwo mari yandiri kutaura kuti ndine mari yandiri kuchengeta kuti ndigokwanisawo kuti ndivake ndigosumudzawo chinhu chekutiwo nyangwe ndikakuzokudaidzewo kuti uye muone chinhu chandakazoitawo nemari chivewo chinhu chakanakawo chinoratidzikawo. Chokwadi ndiri kubatsirika ende vanoshuwa kunditumira mari vari kunditumira ndo vazhinji. Handina chimwe chandati ndapiwa kunze kwokutumirwa mari. Munhu anongonditumirawo pashoma painapo ipapo yandipa iyo yakandikoshera nekuti ndandisina kwandanchiiwana. Ndo chokwadi. Ndaona nhasi uno maitiro rombo rakanaka. Pane vanhu vati aiwa vakurangarirai kubva mukutaura kwamunenge muchiita vakati aiwa uyai kwaChangamire tikupei zvinhu zvatinazvo. Muri kunzwa sei uye mungakwanisa kudonongodza kuti izvi neizvi ndo zvandawana kubva pane vanhu vandibatsira? Ndiri kutopererwa kana kutoti ndinyatsobvuma kuti ndine here kana kuti handisi kunyatsozvinzwisa zvokuti ndotombozvitsunya so kuti ndine here kana kuti ndiri kurota here. Chokwadi ndiri kunzwa kuita kunzwa mufaro wakanyanyisa because magumbezi checho pavastori nazvinhu zvazvakaoma. Pamwe ndaizombonyara kuti nditaure gumbezi nyangwe ndikaenda nemukumba mukaona zvandandiri kufuga zvinhu zvazvakaoma. Muchishaya chekufuga imi muchirara naamai nababa vanga vachifuga chii? Ivo magumbezi avo vanawo ininiwo vakandipa ravakandipawo but zvazvakaoma. Ndakwanisawo kupawo magumbezi 4 nekesi yeshuga nebhokisi resefi nebhokisi remafuta neraisi. Zvimwe handinozonyatsoonawo kuti chichi nemufaro zvekuti kutaura kuno handisi kunyatsogona kuti ndinyatsotaura zvakanyatsonakanaka. Handigoni kana kuti ndinyatsokuzvitenda zvakanaka. Kana izvezvo ndiri kunzwa kufara nemunhu ari kunzi ari kuUK wanditumirawo $200 but vakwanisa kubudisa 100 imwe yachona vati ichiri mufoni vanokwanisa kuzondipa. Aiwa ndiri kunzwa kufara singaite ende ndiri kunzwa kusununguka kuti kunditorawo munhuwo pane vamwe vanhu nekuti ndanda kuonawo sekuti handisi chinhu pane vamwe vanhu. Saka kubva paya baba Malcolm nyaya dzisi dzabuda tozoti hapana shamwari yavo yakazombotadza kumuti iwe mukadzi wako watamuona kaisusu paTV zviri kufamba sei? Akatondifonera musi last week musi weSunday ndanditori kuchechi ndakandorara night prayer. Musi weSaturday vanhu tatakatsanya makuseni achona ndakazoona missed call ndokubva ndatiraya kuchimufonera ndobva anditi yabaika nemistake. Saka ndakaziva kuti aiwa inobaika nemistake pane nyaya dziripo ndokubva ndanyarara. Akazoisa message
pawhatsapp pafoni yandikatengerwa zvikanzi yes maijuju ndikati ndiri right zvikanzi ari sei mwana ndikati mwana ari bho zvake zvikanzi ndanchikumbira kwamapicture ako nemwana ndikati handina kupindura ipapo ndokubva ndanyarara akazofona ndichibva ndamudayira but maijuju asi hausunyatsondinza ndikati handisiwokunzwa ibaba juju ndokubva azofona futi upapa twakumapasti 12 pakati peusiku ndiri kutaura naye ndokubva aita zviya zvekuti akafona obva akati akafona obva akati ndibva ndazomisira hangu meseji ini nondinda ndakutoita pamuromo ndoziva ndaita bajuju hamusiri makuita noise here zvikanzi noise ndikuita noise here kukufonera ndikati ndangomusenderawo meseji yekuti hausa kuita noise here zvikanzi get away ndibva ndangotiwo sharp but every status yangu anotoiteedza ende kana akasaona chimwe chinhu anotsvaga chimwe chinhu chekuti angoita zvekuti azive kuti ari kuda kutaura neni ngenoti chii kutozviona akazviona even mukoma wamai vake vari kutondifolowa nekuti ndo vanhu vakatanga nemaproblems vari kutonyatsoziva kuti aiwa zvese vari kuzviziva. Tichienda pafoni yeWhatsApp patakapedzera paipa takatoita zvekuzokutsvagai pamashopusi kuti amuziva anonzi mai maoko mere foni mukati foni haitobaki haitoshandi inongodzima iko zvino ndanzwa muchitaura zvekuti matopa WhatsApp makazotenga mega nemari yamukutumirira kana kuti pane mumwe futi akati aiwa mai maoko kuti tikubatei zvakanaka foni ishi yatakutengerai. Zvazvakaita ndezvekuti ndiri mudarima yaChifinyamaropa pane munhu akatanga kuona nyaya iyi ndiye munhu akatumira $100 atumira $100 Chifinyamaropa vakazondipa mari iyi saka inini semunhu anga akaomerwa ndisina chekubata ndakaramba ndakachengeta mari ipi ndikati mari iyi handife ndakaishandisa mari ndoramba ndakaita sei ndakasungirira shuwa ndakaramba ndakasungirira mariyo kusvikira Chifinyamaropa ndotaura navo vazonditi chikafu chemwana ndikati ndiracho ini dandisira mari yandakaita sei nokuti ndanda kufunga kuti ndoda kuwana chekuti ndiite ndikahodhahodhawo zvandowana kuitira kuti ndirambe ndichiita sei ndichiwana zvekuita ndisazopererwa. Chifindo vakazonditi aiwa tenga foni ndichibva ndanotenga foni ndatenga foni ndobva ndauya ndichibva ndazovaratidza nhasi kuti foni yandakatenga ndeiyi iyi mari ndakatenga foni yangu ichiita $80 nekuti vakatotaipi yefoni chichi zvese ndakandotenga foni mubox mari yandakanga ndasara nayo ndichibva ndichitengawo chikafu chekumba kuti tiwane kudya. Zvinhu zvese zvaakuuya izvi tinoziva magariro amaita kuti amai vaibika usiku chete ka1 pazuva apa mune mwana ari kuyamwa tozoti munhu kana achiyamwisa anenge achida zvinhu zvinovaka muviri ende maidya ka1 usiku mai vazoona zvinhu zvese zvaakuuya izvi kuburikidza nekubatsirwa kwamakaita naChifinyamaropa pamwe chete nekubatsirwa kwamakaita nevamwe vematelevhizheni vari kutaura kuti chiiko zvino amai kwandiri inini havana chavari kutaura but kuti ini ndiri munhu womukono ndamunhu mukuru wekuti unotoona kuti zvatakuita panapa kaizvi tengeta kutoita kunge kutorwisana nekuti even kuvaitamamuka sei kana baba wachona baba ndo vanotofamba vachitotaura zvokuti sometimes vanogona kutoenda kana kuvanhu vakuru chaivo ndo vanozototaura kuti iye aroramba achiita zvinhu zvake kana vanhu vari kumupa zvinhu zvake ari mukicheni mangu ngaabude aite zvinhu zvake saka inini hangu ndinobva ndaisangozvitanda munzeve nekuti ini ndini ndiri kuziva chinangwa changu ndini ndiri kuziva zvandiri kuda pa$20 yandikatenga chikafu ndakatotenga chikafu kutoya nchitobika vari kutodyawo chavasingadawo kudya vanobva vati ndakaguta asi chavari kudawo kudya vanodya kana ndakatotengawo muriwo aiwa tikatobikawo mushe vakatodyawo. Okay, patikambotaura nempaya maitaura muchiti imimi manga makutorarama kumaraini kutoziva kunzi mai mako mavasati vadya ndikati vafonere iko zvino pane hama dzekuti munenge matoomba ukama dzinenge chikufonera idzedze kuti wadya here wadii makazomboenda here kunoti aiwa pazvishoma zvandiri kuwana hazvisati zvanyatsoita asi ndoda kukutendai nepapa. Chokwadi ndakaenda kuna amai vakamira seni saamai vangu chaiyo vakanditi kwete haisiriyo nyaya yacho zvekuti kunongwa ndiri kutoita vakatondipa futi chibage chekutoti aiwa pako pauri kuda kutoti ugare chikafu chako chekuti udyewo nemwana chiripo ndokubva varamba kutambira saka ndakangodzoka zvangu nemari yangu ndichibva ndagara kumba
ende ndinotoudza mama nguva yavanonamata vanofona mukatinamati ndingave ndinozokundikana dzimwe nguva but ivo ndinotonyatsoziva kuti pavanonamata havatondikanganwi ndinotova nefeeling yekuti havatombondisii vanototaura nezvangu nyangwe ndikasanga ndinge ndiri kuomba kwavo but nditoziva kuti vanenge vaneni. Okay, ndakazozvakare muchiti baba naamai vanotobva kubhedru kwavo kuya kuzoti nemukicheni nemuroora imomo iko zvino zvichiri kuitika tozoti vhidhiyo rinenge rakatenderera vanhu vakawanda vanenge vachivaona kuti kwamai ndo zvamuri kuita kungava kuchechi vanogona kutsurwawo nevamwe kuti aiwa muri kuitira izvi vachiri kuhere izvezvo mukicheni menyu. Ndingataura zvekunyipa nyangwe ndichibika chaiko havachatopinde vanenge vakagara kubhedroom kwavo inini ndinotobika ndoenda nechikafu ikoko kana vakada vanotongopinda mubhedroom mavo vodya madhishi vanozondipawo mangwana makuseni ndakusuka maplates kutopinda chaiko kuti inini ndirimo nchiita aiwa havasi kumbopinda handidi kuvataurira zvinhu zvekunyipa. Tiri pano padare tinoziva kuti mamwe madzimai akawanda vanonyara kutaura matambudziko avanenge vachisangana nawo. Unoziva mumwe achibvunza kunzi chii chakaitika asi anotenderera kuti nyaya isabude pachena. Imi makazvipira mukati aiwa inirega nditaure nyaya sezvairi kuzosvika nhasi uno muchiwana vanhu vanokubatsirai. Mashoko enyu kune vanhu vanonyara kutaura nyaya dziri kuitika mudzimba dzavo ndeyekuti kudii? Ukaona munhu uchiri kunyara regai ndikuudze unenge usati warwadziwa number 1 ende situation isi inenge isati yani ndiri munhu aitonyarawo kuti ndingataura kuti ndadanate zvana mumba 1 saka vanhu vachanditi chii konyika ndikazoonekwa nevanhu vanondiziva ndii but ndakazvitora kuti aiwa ukaona uchiri kunyara hazvisina basa ende nditori nevamwe vanhu vanokatondiono vamwewo kwamutoko vakutondibvunza komunhu indi ndikati ndini zvikanzi chii chiri kunetsa ndichibva ndatotaura handichambonyara. Munhu usadzidze kunyara kana une situation taura nyaya yako sezvairi ende usataura uchinyepa taura chokwadi chako nekuti nguva yaunotaura nhema zvinooneka kuti inhema nguva yaunotaura chokwadi zvinooneka kuti ichokwadi. Ndinototendawo kuti inini kubva pandikatotaura kana nyaya yangu chakanga chiri chokwadi chezvinhu zvekuti ndandisingatozivi kuti kuna vamwe vanhu vaitozviona vachinyarara vakazoita witness kuna chifi vakatotanga kuudza chifi ini ndisati ndaudza chifi nyaya yangu saka chifi ndakazotoenda kutonotaura nyaya yangu vanga vatori nayo kudhara. Saka mashoko enyu kuna baba maukumi izvo zvari kungofona vachikata vari kushaya kuti votangira papi imi hamukwanisi here kungoti rega ndichingovatanga ndinzoti varoda kuti kudii? Ndinovatanga ndakatanga sei mene munongoti hai handipa whatsapp iyi hai hello wadi ko kana akandituka kuti ndowakanditanga handiite izvozvo iye kana ane nyaya yanga angotaura handina basa naye ndakatomuregerera udhani zvakatopera udhani ndakatomuregerera 100 times kudhara zvekutoti akanogona kutozvinetsa kuti izvezvi ndiya kutozvinetsawo zvake kuti handisina nastereki naye chanda kutongorwirira ndechekuti ndochingita sei mwana ongorarama sei ndozvandakutongoda. Saka iko zvino pane rumwe rubatsiro rwamuri kuda nadzo muchitaura kuti mune kamari kenyu kamuri kusungirira kuti muzowana unotenga zvinhu zvekuvakisa kustendi kwenyu kunyowani ndezvipi zvamuri kuti izvi dai vanhu vambondibatsira nazvo ndichiri ndakasarira kumashure? Chinhu chandiri kunyanya kusarira nacho pamari yangu handisi kuziva kuti ndichatanga kutenga chii because ndachakabata mari chandakutongokumbirawo kumurezi because mari yandakabata inokwanisa kutenga material yese yekuti ndivake but mari yekupawo bhiridha ndoyanendisina. Asi muchimbotarisa inyu dzimwe dzimba dzinovakwa muno mumadziva mari yamukafungidzira kuti iyi bhiridha anogona kuda uye kana kuti chikafu chekuzomubikirawo paanenge achiita basa rake paipai zvingade mari izvozvo? Infact takatomboenda kundotora makotesheni nekuti tichifunza because imba yatinoda kuvaka haichasi ndaikatombotanga ndichiti ndoda kungovaka kana ka1 room kekuti nditaiwane pekutangirawo zvinhu zvangu zvichienda mberi but nekuda kwevakurova ndokufamba navo nekutaura navo vati aiwa toda kuti tivake chinhu chekuti tikanongedza kuti chinhu icho chavakwa chinenge chavakwa zvechokwadi. Saka imba yanga pari zvino imba yatanga takataura iri kunzi ivakwe i4-roomed house ine toilet nebathroom mukati. Munhu akanga ati anoivaka akanga ati 500 mumwe wachona anga ati futi pari kuda 10,000 zvidhina pa10,000 zvidhina apa mari yachona yanga ichiti kunda. Saka ndo zvinhu zvandingati zvingatiremera chikafu chekubikira bhiridha aiwa
zvaanani zvaanani nekuti chikafu takatomubvunza zvese chichi chikafu chake anongodawo kungoti semamweni atongoitawo makiseni udye sadza masikati opedza basa rake achienda. mashoko enyu kune vakakubatsirai kuti zuva ranhasi tigosvika patiri nhasi uno ndekuti kuti tobvesozoti kune vamwe vanhu vamusiri kuziva vari kungosenda zvinhu, kune vamwe vanhu vari muri kutoziva nemazita vamukade kungotenda kuti nhasi uno dai pasina imimi dai zvinhu zvese zvisipo. Vamwe vachona handitozive mazita avo, infact ndingatoti vese handizive mazita avo kunze kwemunhu wani chete anondizivawo indomuzivawo. Chokwadi ndongoda kupa kutenda kuti Mwari ngaakuwedzere pane zvamuri kutapudza, Mwari ngaakukomborerei nezviri kuitika izvi, Mwari ngaakuitirei zvamunoda. Endi handizi kuti makapindwa nemweya wakaita sei kuti mugone kundibatsira zvokuti dai mamusipo izvesu handizi kuti ndodai ndiri papi. Kana even vakandiadvaisa kuti ndiuye kwaChief Nyamaropa pamwe ndodai ndingoriko kumaraini ndichingotamba yandiri kutamba. Ndinoda kunyanya kutenda vese vari kundibatsira but ndisingakanganwe munhu akandiadvaisa kuti imboenda kwaChief Nyamaropa tuone kuti nyaya iyi inopera sei. Ende ndinovimba munhu iyeye anogara ari pana Chief Nyamaropa achivateedza pese pavanofamba. Munhu ari kufara, handidi kutaura zvokunyepa, ari kufara kuti Mwari maita henyu, ndasingazivi kuti zvichadai so. Ndozvinhu zvandoda kutenda. Kune mamwe madzimai maimoko vekuti vakaurani panyaya yenyu yatakaisa, pane mamwe madzimai aitoti aiwa isusu takatosiyiwa nevarume vedu takanga tapiwa chirwere asi hatichazotoita sei, vamwe vacho kutosvika pakuzviuraya vasina kuti zano voita sei. Mashoko amungade kupa kuna mamwe madzimai, tozoti madzimai ndo anonyanya kubatikana zvakanyanya pamanyaya dzinenge dzakaita seidzi, ndeyekuti kudii mashoko amungade kuvapa? Ini ndinongoti pamunhu wese whether murume akapiwa chirwere nemukadzi kana kuti mukadzi akapiwa chirwere nemurume, inini ndikakudziva kuti pandakatozviziya handidi kunyepere manese pakliniki papo nyangwe vaishanda kuvanhu vakuru nyangwe kuvana kana vakatondiunganira because zvanga zvakaoma kuti ndizvigamuchire but handidi kunyeperai. Ndakatongoti vakada kumbotreu ndikansela ndikati ano ndakatombotenga mushonga wokuda kutozviuraya but ndichifambawo ndega ndakangodza kuti kokana ndikazviuraya ko mwana wangu anozodii, uyu anosara achingoita futi mujola achingofamba achingozadza futi vamwe chirwere. Saka inini Mwari ndibatsire, zvechirwere izvi hachichasi chinhu pandiri, hachatosi chinhu pandiri nekuti ndonyatsoziva kuti ndokanzi ndokumwa mapiritsi angu seni zvangu handinyari ndinomwa mapiritsi angu na8 o'clock manheru ende ndonyatsomeka shuwa kuti alamu yangu inotorera na8 o'clock. Muchiri kuseta here pafoni yababa? Pafoni yababa havachisina foni yavo yakafa, pavakafa yavo payakafa yangu yakabva ndanda nefoni nyowani. Saka ndakaseta foni yangu zvokutoti kana pandandisitorina foni ndaigona kutongo nguva yangu yanga ndandatojaira ndandatoused nayo. Saka zvekuti nditi nguva ndichakanganwa kunyepa ndotonzwa kuti pane chisati chaitika ndingangotononoka nemaminenzi mashoma but piritsi ndinomwa. Ndinoti munhu ngaamwe piritsi ende hauurayi. Chandakadzidza ndechekuti AIDS haiurayi. Ndakatotenda Mwari kuti Mwari makaita henyu makandipa AIDS. Kune vasiri kurarama vari kubatwa BP neshuga, vari kufa, vari kuita kensa. Handizivi hangu kuti ndichararama kusvika zvirwere zvazvindibata here kana kuti zvichandibata here but parizvi ndinongotenda kuti Mwari maita henyu nechirwere icho chichamandipa ende vakatongoona zvakakodzera kuti chipuhwe inini nekuti dai zvisina kukodzera kuti chipuhwe inini hazvaiita. Mwari vachitondipa situation iyoyo vakaziva kuti ichahendlika sei. Saka kana nhasi ndinonyatsoziva kuti Mwari vane kamuitiro kavanoita zvinhu kanozoita kuti zvinhu zviite mushe, nekuti ipapo mufunga kuti kana dai ndanisina kutaura nyaya yangu ndodai ndiri papi, but iye zvinhu izvi ndapapi ndikutodarika vamwe vanhu vatori nevarume wavo vari kugara zvakanaka mudzimba dzavo chete. Hanzvadzi dzenyu muri kumbotaura nadzo here zvichienderana nekubatsirwa kwamuri kuita iko zvino bosi makambotaura muchiti vaingoti aiwa dzokera ndo zvinoita musha, dzokera ndo zvinoita musha, iko zvino vari kuti kudii? Kutaura chokwadi handidi kukutaurirai zvekunyepa, ivo pachavo vari kutozvionawo pamasocial media vakatonditi ndo zvinoita musha ende kana pakatonzi kuvaka vakatoroti ndo kumusha kwemurume wako achauya vake mugare ndiye murume wako, kana zviome zvirwadze tichauya ikoko tichikuona kupi, ndo maitirwo emusha. Asi kuti ndinenge ndiri kusangana nemamwe machallenges ekuti sometimes
pane vanhu vari kumbonitumirawo, kune vamwe vasinganditumiri vanototaura zvekufona vachingotoda ungondikanselawo vachingoda ungotaura nenyaya. Anogona kutofuna kuti ini nangu handina chandinacho asi ndokwanisa kukufonera tichitaura nyaya tichingofara tichingoseka. Ndine friend of mine anonzi Amanda, handimuzivi, but anoratidza kuva nekiyanini zvakanyanya munhu iyeye. Mumwe musi musuno pakauya imwe hama yekumba, handizive kuti chii chana, vanomuti ndisekuru, akatanga kupopota kuti makamhanya mune dzungu, makaendere chii kudare kwachief Nyamaropa. But ndikaudze kuti pa8 good months dzandakagara navo vana mama nababa handina kanitengera kana sipo kana sauti, veitodawo kubva mafuta kubva kwandiri, but handina kwandaishanda. Sometimes ndaitorwara zvokuti ndaigona kutadza kana kutobata kapo, but vaitotarisa kuti ndiwane chinhu chokuti ndapi, asi ndichengeta mwana. But vautaura kuti makamhanya sereki maenda chii, isusu vana mai vedu vaigona kutosiwa kana 7 years vachigara wana vachitiritira takakura kudhara kwemimi. Saka chii chiri kunetsa, vabereki venyu vachona ivo vaitigarai vari kumboda mari kuti muende kupi kumusha kwenyu. Ndikati handisiye, munogona henyu kuenda mondodini mondovabvunza, because ndakazongovakata nyaya ndakuti manje ndimaitire nyama yako. Nditi handisi kuti muda kuti ndiite sei, nokuti inino ndakazowanawo mubereki wangu vanhu vachief Nyamaropa. Mukazoramba makudaiso ndinogona kumboenda ndombondovabvunza kuti zvamakundiita izvi zviriko here, ndopatikaperera vakabva vaenda. Saka vamwe vanhu munharaunda futi havasi kukutaurirai mashoko akakura here kuti vamwe vanhu vanga vasingazive kuti makasiyiwa mine chirwere nemurume wenyu, vakatotanga kuzozvizivira makudare. Hakuna here vanhu vari kumbotaura kuti mamwe mashoko ekuti munoti ndadzimbikana handichazive kuti ndoita sei? Vanhu variko, vanhu varegere kutaura, ndozvinhu zvandakadzidza. Vamwe vanototi kana ukatogeza kana ukatogeza woka wachokapfemba kana kuti ukaenda mumashopu tonzi ndiye munhu aronzi ari kutambura iro wekuti angatumirwa chikafu zvine basa rechi vangani vakapuwa zvirwere vakamboenda kana kwachifi kweye chake chichashamisira. Saka inini izvozvo zvese zvimasekutanga zvairwadza ndichichema, but zvamai manje handorina nabasa nawo. Vamwe vakatomboita kundifuna kuti ningari kuti ndakazongovapindura kuti imimi mune muchipindura kuti chii pavanenge vachitaura zvamakutaura izvika izvi ndakumbonitora munhu iyeye ndomboenda kwachief Nyamaropa nemi. Saka nenyaya yekuti vanhu vanotya matare ende chief Nyamaropa vanovatya vakabva. Handina munhu anondiudza makuhwa, ndikati makuhwa anoita kuti ndivenge munhu, ende kana mandiudza munoda kuti ndimuite sei munhu wachona. Vamwe vanotoita kuti amweni wako wazoti, ndikati no handidi kunzwa muchitaura zvokuti amweni wangu wazoti munoda kuti ndivaite sei. Ndivo amai vangu ivavo, handina vandovarasira, ndivo amai vangu. Inyaya ngoti chete takangotadzonzwa nani, but ndivo amai vangu ivavo, handina vandotombovarasira. Nekuti vanhu pakabuda nyaya dzakadai so mumwe anouya achida kuita kunge akanaka kwauri kunge chichi, but ndakagara ndangoti handidi munhu anondinyaya neamweni vangu, because nguva yaunoda kuuya uzoti tivanyeye nhasi kumashure kwesoko wedu umbotigadzisa kuti tigare zvakanaka neamweni wangu. Inini kuuya kwandakaita kuno ndakaita kuti amweni wangu vaonewo kukosha kwangu, ininiwo ndichionewo kukosha kwavo, vaonewo kukosha kwemuzukuru wavo. Handitombode munhu anonyaya amweni wangu achiuya achitondiudza wese achitonyaya neni, handizvidi, handidi. Saka vanda kubatsirai pane zvinhu zvese zvamataura kuti iko zvinokaudiwa mari yabhiridha nezvimwewo zvishoma zvingadiwe pakuvaka imba iyi. Nhamba chaidzo dzekuti vachikubata tanzwa kuti maane foni nyowani hamuchanetse kubata. Vamwe vatomboti mai maokomo havasi kubatika, mai maokomo vacho vari kupi, asi ko zvino maane foni maakwanisa kubatika. Nhamba dzenyu dzavangakwanise kukubatai direct ndedzinoti chii? 078 46 91939 078 46 91939. Ikange ichirambawo pamwe ndisina pekuchajisa, handina pekuchajisa, ndichatotopa mari yandiri kubatsirwawo nayo ndichibatanidzwo masenzi angu, ndinotengawo masola angu nebhatiri kuti ndikwanisewo kuchajisawo ndega foni, nekuti pekuchajisawo unenge usina choma. Aiwa, maita basa mai maoko tinotenda nekuvimba kuti zvicharamba zvichiita sematauriro amamuchiita kuti zvinhu zviri kuuya zviri kwazvo zvichangoramba zvichase zvichiuya. Chokwadi, ndine vamwe vandinoda kutenda nyangwe zvavo zvisati zvasvika vari kuUK. Vamwe vakatoti toda kuvhurira shopu yekutotengesa hembe, handina mari, but ndikuda kuti ndione kuti ndoita sekuti hembe idzodzo dzisvike, uwane chokupfeka nekupfekedza mwana nekuti uwanewo zvekuita. Chokwadi ndongoti Mwari dai akukomborerai kwamuri ikoko, zvishuviro zvenyu zviitike sekushuvira kwamuri kuita kuti dai zvaita sei zvaitika. Zvinosvika tinotambira,
ndigoitawo sekuita ndinoda kuti mangwana hama dzangu dzese dzinondibatsira dzizosvikawo pamba pangu vachionawo zvavanenge vakandibatsira vachionawo mararamiro nekuti ndodzitori hama dzangu handaimbosiya kuti kunze kunditoriwo nehama dzinotondidawo kudai so unogona kudiwa nemutoro kudarika hama yako chaiyo yako maita basa maimako ndichikumbirawo kuti nditsanangure nyaya ndimbonipo kangu vambichana ndinyatsotsanangura pamavambo kusvika pandiri nhasi chakatanga ndichiroorwa ndakaroorwa 2022 musi 11 October hatina zvainetsa Changamire kusvikira amwene vangu vanga vari kuno kumusha vakazouya musi wa 19 October amwene vangu vakasvika handizivi kuti chii chavanga vandishoora kana chandanatovatadzira because ndaisingavazivi yetiwo first time yangu kuvaona vakataura kuti mauvhinaro reushu enda kumba kwenyu Changamire ndakaremerwa zvikandiomera zvikandirwadza musi wa 22 October nekuda kwekurwadziwa kwemagariro ndakasumuka ndokuenda kumba kwavamina kwaHarare ikoko hanzvadzi dzangu ndobva dzandichidzokera ndakadzoka Changamire ndairara panze zvinhu zvichioma zvichirwadza one day ndakapotsa ndarepwa ndikazobatsirwa nemanextdo nchidedzera mbavha vana mai vaitovhura maketeni vachindidongorera vari mumba ndikasondonunurwa nevanhu vekupolisi polisi ikazouya nene ikataura kuti uyu mwana handiti anogara pano here polisi ndeyepabudiriro 2 zvikanzi any problem yekuti anorara panze ndakarara panze mazuva 3 andinozorara panze asi murume wangu aigara ari mumba pataitaura pafoni aitaura kuti anga asingaendi kubasa Changamire aitaura kuti zvichanaka musi wandinoenda kubasa zvinhu zvinoita ndakazouya kuno kumusha ndokubva ndasiyiwa Changamire handidi kunyeperai murume anga asingachafoni hapana zvaaikwanisa kuita kana kuti andiite sei ndikada kumutsvaga paiva kutukana nekutaura zvinosiyana siyana kusvikira one day mama vaizviziva kuti murume wangu ane mumwe mukadzi waari kugarisana naye ndakagara ndakauya kuno kuNovember December musi wa 31 December ndopandakazodzokera kwaHarare mushure mekunge ndakauya munyika ino yemadziva ndasingazivi kuenda kuchiprofita kana kupi ndandakazvitakura mama ndobva vatiratidza kumapostori kwataienda tichiita sei ndanosvika kumapostori kwekwe munhu uya akuda akanzwawo tsitsi amwene vangu murume wangu akatombowisa kuno kuti kuHarare kuita zvekundinzvenga kuma 3 AM auya kuzoti vataure hambenoti ing'anga here kana kuti muprofita here kuti vaone mushongo wekuti ndibviswe nhungu but murume wangu ndisingazive kuti wamwe wakundida here kana kuti chii akandipa ini nchibva ndaramba ndokubva zoti papaya zvikanzi taida kutobvisa nhungu ndikati ho saka musiwe ndakazoenda kwamadzibaba vaya musiwe vakanditenda wega madzibaba vaya nanhasi kana baba handifungisa kuti vangu vachiziva chokwadi havana kundiprofita Changamire vakatimira ndikuudze mwanangu ndati ndakakutarisa ndanzwa tsitsi ino handidi kuprofita ndoda kuudza mwe nokoti wanga uchida kuzviuraya vakupe mari uende kune murume wako chokwadi mama wakabva wafonera vesina baba shuwa ndokumhanya zvikanzi mwana uya ndoda kugona kutotata chichichichi ndokubva ndatopiwa mari baba ndivakanipa mari ndokwira basi ndokubva ndaenda Changamire magarira andaita kwaHarare nemurume wangu taigara nemukoma waamai vaiva 3 rooms ini ndairira mudining murume wangu airira muspei taiita nguva yekunzi nhasi mauvhini anombouya mubedroom ndomboenda kuspei kana kuti mudining one day ndakazosumuka ndatoudzwa mwanzi iwe usapuse ndokubva ndasumuka ndokubva ndaenda iye akuti wanzi nanipinda munomu wanzi chii nanipinda ndikati nhasi itoita mama waindibva imba yainasirika zvikanzi Malvin chii chiri kuitika zvikanzi maijudhi vati vadaurara neni ndisiri kuda ndikati manje inini kani hazviite nhasi ndiri kutoda chokwadi Changamire mama wakangozoti Malvin buda handidi kunyeperei nebonde takabva tandoita zvibva zvatopera hatina kana kuzondorovana Changamire chazoita kuti ndisvike pano ndakuita ndichii nekuti mutoro dodo rezuva rese 15 October maproblems taimawanda musemumba hazvichaiva 15 October murume wangu akabuda achiti ari kuenda kubasa takatoperekedzana kutukana taimbotukana nekutodetsana nekutorovana but musi iyoyo nyange ndikanzi nditsanangure nyaya nhasi
handidi kunyepa, handina kana nyaya. Akatobuda achitari kuenda kubasa. Murume anodzoka 11:45 amai vakapinza ko itori mumvuri kuti Mauvin haachauyi. Ndikati koinda. Amai vakatanga kundifonera mukoma waamai vake. Ndichibva ndafonera mama wekuno kusvika nzinde izvozvo. Ndichibva ndazotsvaga iye akandiudza kuti ndiri kutoyozotora hembe. Ndikati uya izvezvi kana kuti mangwana changamire zvakandiomera zvikandirwadza. Ini ndiri nherere handina vabereki. Ndakaenda kune vandinoti vabereki vangu vakandiudza kuti hazvigoni dzokera. Ndikakwira bhazi ndikauya. Ndichiuya ndakaudza baba vakati gara. Amai nerwesei ndobva wafonera murume wangu kuti kana une zvauri kuda amai juju tavati vandotora zvinhu vauye kuno. Mhanya izvezvi undotora zvauri kuita sei zvauri kuda. Akaenda nemukomana anonzi Munashe Manyika. Ini maki yangu ndandauya nawo kunoko ndokundosvika pana landlord vakatikumbira maspare key vakati hazviite kana mai juju vasipo. Zvikanzi aiyo itonzwai amai vangu tiri kutowirirana mukadzi wangu atori kumusha tatoenda kuti tigadzirisa. Chokwadi landlord ndokumba makiri Mauvin ndobva tora zvaida. Iye ndazondosvika kundopinda mumba muzi ko landlord zvikanzi nejuju inga makabva pana pamunongondiudza kuti mukuenda kubhindura kusiri kwamamuri ndiko chokwadi. Zvikanzi ndofembera here. Akauya nemunin'ina wake anonzi Munashe Manyika nemumwe musikana vakapinda umba umwe vakatora zvakati zvakati. Amwe nevenyu mimi vakatofona tiri pano. Chokwadi nyaya yangu yanga isati yazikanwa nevillage Changamire. Ndikadzoka ndikaudza baba. Pesa apa ndaishandisa mari yandaitsvaga ndega. Baba vakazonditsvagira $7 yokuti dzokerei mundotora zviriko. Plus kwanga kune firiji yatatapuwa namai yokuti tisanoushandisa. Ndoyandainyanya kutyira nekuti zvinhu zvenzi zvatokudiswa panze. Chokwadi Changamire ndakaenda ne$7. Musi uyoyo ndisati ndasimuka takatukana naamai ndoda kutaura chokwadi. Ndakuti ndisiye mwana. Musi ndichiuya 26 October ndairwara ndichipera simba ndichiita sei ndokubva tachizoenda kumadziro. Ndakaenda naamai mushure mekunge ndaenda kubasa kwaMauvin ndokubva ndaziva kuti Mauvin aimwa mapiritsi ari kubasa kwake achihwanda asi nini asingandiudzi. Ini ndazouya kunoko ndopandakati amai ndiperekedzei ndoda kuenda kundotestwawo nekuti pane zvandisiri kunzwa zvakanaka. Chokwadi Changamire ndakanosvika ndibva ndatestwa ndibva ndabetwa HIV positive. Ndakarwadziwa zvikandiomera asi ndakashinga ndikaramba ndiripo. Ndakandotora zvinhu bara ndikadzoka. Mwana ndakabva ndanzira mwana nesi bvisa mwana pamukaka kuitira kuti sinzi wakazara mwana uyu uri negative mwana ane mukana wekuti anogona asina chirwere. Chokwadi ndakabvisa mwana wangu pamukaka kuti ndiende kunai kuHarare. Mwana zvavisingagoni nekuti ndandisina kana chikafu chekumupa kana mari. Ndandipawa $7 mese mazvondo inokwana kusvika kuHarare. Ndokuti amai mwana amai vakati moda kuzondoudza hama dzenyu kuti ndakutorerai mwana. Ndikati amai sarini pandakambodana ko pamakambondibira mwana ndiani wandakataurira. Chokwadi Changamire ndakambobirwa mwana ane mwedzi umwe chete. Ndikazoenda kuti kupolisi mwana akazodzoka ari kuna amai vavo mukoma wamai vachona mukuru. Vati Mauvin ndiyangouya nemwana achiti kwaizonditanetsana namai juju saka ndauya nemwana mwana ane 1 month. Ivo ndobva wanditi saka zvine basa rechi handichi musukuru wangu zvekuti ndinova nekususpekta kuziva kuti vabereki vanofanira kunge vaiziva kuti uyu ane chirwere saka vanga vakutya kuti tinotapurira mwana chirwere. Ndomapwirwa ndikazoita mwana. Saka musiyo ndakazovabvunza kuti nhasi makutya kuchisara naye mwana ane 6 months asingachayamwe ko pamakambotora achiyamwe. Amai vakapindura zvavakapindura. Chokwadi nekurwadziwa ndakavapindura ndiri kunyepa Changamire. Kusvikira ndakatomboramwa mari iya ndikavadzosera baba ndikati handichazvikoni handichaende kuHarare kwachona nekuti handichazivi ndichakupopotera amai mwana here kana kuti imari yamandipa. Baba tikaenda kuna sekuru agwe kwesekuru agwe kwakati aiwa kwirai bhazi muende. Amai hapana chakaipa. Ndakanotsvaga ndega mari yebhazi yekudzoka nekuti handina kuti ndingachengeta mwana wangu ndikadzoka ndikagara. Situation yandakazotanga kusangana nayo pamba zvaindirwadza zvaindiomera Changamire.
zhizha rese rameona mvura ichinaya ri kungava 2 o'clock pakati peusiku ndaiona amai ouya kunoka doko nababa tairara tese mukicheni zvaindiomera munhu wandaikwanisa kuudza zvinhu izvi ende munhu wandakagona kutora kuisa padhuze pangu vhileji rese ndaiudza mwana unzi amaibhuli ndichitanga kuroorwa mushemo ndakaudzwa namama kuti ndisisi vavo handina kuziva kuti ushamwari huya hamena kuti hwazodini nekuti vanenge vasingatinyatsoufambidzana zvakadini zvakanaka ndakaenda ndikanaudza mama kakati kuita ngoko so mama vaendokuchuzouya vakuda kutsiura mama kuti ko imimi zviri kunzi nemuroora murume wake akaenda zviri kufamba sei torai mwana uya apedze nyaya yake kubvira musi uyo ndopapurasarungana saka ndakandoudza amai vakanditi ko imba iri kudonha here ikati handisiyi zvikanzi vabvunze pamwe inogona kunge ichidonha kana ichidonha iwe unoenda pasekuru wagweko handi pane musikana aripo undokumbira kuita sei kurara musi uyo amai havanoziva kuti ndafungei ndikati asi mupamune muchityaurawo nemheni hunzi namai kwete kana tirimo inogona kungotirwa nyangwe muno mukicheni ndikatiko hunzi mapango aya totya kuti kana mhepo ikauya inogona kutitorera marata tirimo iva vanoziva kuti ndabvunzirei ndikubva ndanyarara zvangu. Second challenge yandakasangana nayo chikafu changamira kune vanongo mapenzi eHIV munogona kundipupurira ndinosvika nguva yekudedera ndakadzidza kupinda muvanhu nyaya yangu hapana munhu asingaizive changamira ende handichagoni kuti ndiite secret kana munhu anondibvunza ndinomuudza because ndotsvaga ubatsiro. Chikafu chakatanga kundinetsa ndakagona kupinda muvanhu kuti ndigone kutaura nevanhu ndiwane chikafu chekudya ende zvechokwadi ndakararama. Chiuyiro chandakaita kubva musa muna October changamira kusvika zvandiri pano nhasi handizive sipo handizive kana bhututsi remwana ndozvionera. Saka muchiona ndiri panapa kudai so ndaremerwa kana kuti ndoita sei kana zviri kutaurwa kunzi Mauvini kuita sei nekuita sei ndinoti kunyepa nekuti ndine humwe umbowo hwandinawo hwokuti Mauvini anonzi vanoti haasi kubatika kana kuti haasi kutaurwa naye. Mauvini anotaurwa naye changamira zvekunzi Mauvini haataurwe naye changamira. Mauvini anotaurwa naye mazuva ese. Pakaita musikana aifona achisenda mameseji changamira achituka saizinotenga ende zvaaituka munhu iyeye zvaiva zvekunoko zvekuti iye ari kuzviti ari parara achigara naMauvini inini kunoko anenge azvinzwa nani ende anenge azviona kupi. Number 1 Alright, what is enough?